sei? Uyu murume wangu endani karogwa naye. Dora. Ndakarogwa mumusha imomo ndakagara kwe19 years. Saka petakanetsana ndakaenda kumba kwedu. Ndaenda kumba kwedu ndakasiya imba huku nekitchen. Saka ndaikoko kundopeleka zozwa kuti awo akapwanya kitchen yangu. Uku ndakabara vana musha imomo 2 mukomana nemusikana. Wakangoenda kwemakore mangani? Pendakabva ndakabva 2002. 2002 tamna 2024, about 2 to 3 years. Huh? 2022. 2022. Era passeio. 2 years. Saka iwe kana wanga wakabva pamusha wogoti musha wako sei? Kitchen ndakasiya richiti sezvo ndine wana wakomana musha imomo anozogona kuti ada kuya kogara mumusha mavo hazviiti kuti azoende maumweni. But watobvaka pamusha iwe. Kana wabva woti musha wako sei? Toda kuti tauriwo kuti unoti musha wako sei iwe ruti ndakawaka. But wakapatiza ukaenda. Anotiza sitakanyitsana tidaramba. Watiza pamusha. Mamire zvadzakaita aizvazikaita kuti ndichigare pa. Ndokutoza kuti wakati wakabva watotiza pamusha ukaenda. Saka wogoti pamusha pako sei wakapatiza ukaenda. Ayo wana. Ndikuita wana ini hapasi pamusha pako. Iwe hapasi pamusha pako. Ndakabva hapo. Saka kana pamusha pasiri pako iwe panogoita pemwana sei? Musha wako unogoita wemwana sei? Unoda kuti ujekesereka kuti unogoti pamusha pako iwewe ndepe mwana sei? Murume wako aripo. Aiwa takasiyana. Satasiyana inini yakabva aripa. Pamakasiyana wakadii kuti ngatishare maproperties kuti uwane share yako iwewe? Ndakasiya nekuti ndine wana musha imomo. Tozvacho kana wakasiya wana wari pasi pemurume, wana wakasiya wari pasi pemurume? Aiwa ndinawo. Unawo? Saka ungagoti iwe une wana uko, iwe woti wana wane musha uko sei? Ndiko kumba kwawo, pavari kugara ndepambuya. Uri kubanzwa here? Kuti mwana haana musha. Zvapa musha, topa example, musha wababa nemukadzi wavo. Unogonzi musha wewana here. Because chaungaite iwewe nyaya yako either maifanira kuti pawakabva pacho uchipuwa gupuro mosheya namai maproperties zvawakashanda iwewe. Ari kupona masheyana zvawakashanda iwewe. Kana wazofawo iwewe zvinenge zviri zvako, hazvisi zvewana. Wazofawo iwewe wana vanokwanisa kuzoinherita yainheritance. Wakutora zvo zvani zvamai wafa. Nori kuti uri mupenyu woti zviro zvemwana inheritance haida. Unless makanyora will kuti muri tu kuti no tatengera mwana chii musha uyu. Uri kupanzwisa?
inheritance. Nekuti izvozvizvi musha iwowo kana wakabva ukasiya uri wababa wako handini ndobva wasiyira uchiti musha wababa, mwana anopinda pamusha ipapo papo. Saka kana wazokura vanozodini? Vakutobvunzawo iye paakakura akaita sei? ari mumusha muvabereki wake. Vabereki vako vakamupa pekugara handiti? Saka iye zviri kwaari kuti apo wana wake pekugara kana kuti iwe upo wana wake pekugara, but not kuti paari kugara onzi ndipe mwana. Uri panzvisi? Kana uri wakawaka nemurume uyu, chaungatoite kuti tinoda kuti tigowane chi, ndo zvinotenderwa izvozvo. Hazvitenderwi kuti zvipiwe wana, but zvingatopiwe iwewe. Ndo zvatiri kuti tiiswatudze kuti uri une claim here yauri kuda kuclaima ipapo iwewe semunhu, noti semwana. Hauna chaunoda kuclaima. Saka hapana nyaya. Nekuti mwana haakwanisi kuti andoti baba ibvai pamusha. Unyatsobata here tamu dzake, unyatsopanzwisisa kana kuti watozviringidza. Ndinopanzwa. Ndo wapanzwisisa kuti nhau yenhaka zvakafanira kuti wabereki wake wachiri wapenyu wabereki wako, kuti haukwanisi kuenda pari kugara wabereki wako kuti aiwa ini ndiri kudawo kuti ndigare ipapo. Asi wabereki wake wakanga wafa anochiinherita manje, ndo inheritance. Inheritance. Saka iwe uri kugadza nhaka, baba wari papi, wari wapenyu, uri kuda kuti wafe here kana kuti chii? Because wakutora zvenhaka kawo kugadza nhaka, baba wari wapenyu. Ini nangu ndikuita kakuona kakatisiya nemba nyaya iyi. Amai avakuti vakanetsvana nomba vasiyana nemunhu 2 years vabva kumba ikoko. So ndiri kuita sekuona kuti mai ava vaenda haisi nyaya yekukurema kuti property yavo yakapfutswa, asi ndiri kuita sekuona sekuti vakazoita kakufunga zvakanaka. Vanenge vane nyaya yekunge kuda kufunga kuda kudzoka kumurume wavo vakaparadzana naye. Sanga waitaure kana iriyo avari kuiramba iyo vangatoreve nyaya yekufa kwemba yavakasiyana nemusha mavasingachagari. Ipapo ndinogati nyaya idzi saka koti neiri yechiwana nyaya ipapo ngekuti mai wakaenda achiwa nemurume wakasiyana. Murume anoziva kuti musha kuti unzi mukadzi adzoke ikicheni, murume akandonanga pakicheni padzimba dzese akandopunza kicheni panguza kuti iwewe hausisina chako paka ndo chapamai washunga ndapunzirwa kicheni yangu ndekumusha kumadzimba achitaura anda pakicheni pakicheni. Saka ndaita muono kuti mai ava vanga vaine pfungwa yekuda kuzodzokepi matovabatsira kuti ndiwo vanogona kuclaima. Ndandifunga kuti nyaya yange yatopedzwa nachangamiri. Kana uripo kana kuri toti imimi wangu watokupai kakuru kekuti imi ndimune right yekuti ona takawaka asi wazoputsa wega sei, isusu ngatichitauriranawo pane izvi. Asi hatisi kukuti hamuna kutumwa, but munongotaurwa ndo pemuchine mukana wekutaura nezvedzimba ndimune mukana kwete kupa wana.
nekuti imi ndimunogona kukirema kuti ngatigowane izvo zvatakaita tiri pamwe chete nemurume wenyu. Izvo zvinobvumirwa zvimutemo, zvirimo mumutemo kuti kana uri kurarama marambana munotaura kuti zvatarambana zviro zvatakashanda tiri tose, asi kicheniyo kana yakawakwa musati futi maapo pamushapo hapanai hamupindi futi pakugowana. Ndo mutemo weinheritance yawako mitemo inoyekwa makaiwaka temese. Saka muri uchikuda sheya yenyu here kana kuti pamakarambana makatotorawo sheya yenyu imwe mukaenda? Petakarambana takatora sheya but hatina kumboincluda nekicheni. Makati inini ndakuenda mishanga isare zvayo handiti pamakagowana chokwadi taurai chokwadi ndati petakasheyana hatina kuincluda nekicheni. But makati iwewe tora hako kitchen ndakuenda since mafungiro angu enandikuita kuti wana vanozongoya kogara ndo mafungiro engu enani saka hakuna right iyo yekuti muchisheyana musiyirira muchiti wana pamunotosheyana muchiyeka kana vari wana munoenda kumaintenance ndokwamunoenda mupuwa mari yekuchengeta wana kwamuri kudii handiti ndo mutemo uriko munopuwa maintenance yekuti muchengete wana modzidzisa wana okura wotozotsvagawo zvavo. Wakada kumirira kuti pamuchazofa imimi ndozondogara ipapapo vanhu vese tinopera kuurawa newana topera kuurawa newana wachiti chii baba dai wafa ndatora chii dzimba. Iyo ndo yataika tawaswatudza wati ndaidawo kuti uchindipo hafu yekicheni yatakawaka tese. Unoti chii? I think zvimwe tataurirana inheritance kuti ndo zvinoitika. Hanzi pakicheni yatakawaka unondipowo chii? Makaiwaka nemari? asi yanga ine marata yanga yapfurirwa nemarata ma $200 and something zvekumari roughly 270. Saka hanzi todo share yangu yemba yatakawaka half of 270 ichi 100 and what 135 pakicheni yatakawaka tese. Zvimwe zvose hanzi takagowana takabvumirana but kicheni iyo ndo 270 wanawo ndiwako. Kana uchida kuzoaeka zviri kwauri, kana uda kuti watambure munyika zviri kwauri, ndio unoona kuti wana ndakatoenda kumaintenance kare wakaenda kutambira asi kubva muna dzokera ikoko kubva muna October up to now dzokera ikoko ndo vanotora vanodhira nezvo right. Unoti chii iyo? Hanzi 135 yekichen yangu 135 hiyo. Hanzi tocheyana marata, uyo otora marata. Aiwa wauti chindipa mari nekuti ndiwakapfutsa tese 135 haina kuwana. Iwe usara hako nemarata ako. Ndo arimo
saka Sandi varikuti Sandi ndakaputsa ndio wakatobvisa madhoo wakabvisawo madhoo petakashiyana zvinhu pendakabvapo pamba ndandisina kwekuenda ndandisina pekuti ndinoenda koti tu takataura nariri dare kuti nependikuenda hakuna imba wakataura kuti unobvisa mawindo nemadhoo ndo zvaakaitaura ndo zvandakabvisa ndipendaaenda nazvo saka pekuti kutsemuka imba yake ikatopera haina mudhuri yakatopera zvidhina ndo zvacho saka wopuwa wakatora mawindo madoors marata mangani pane 20 saka unopuwa marata 10 iyewo uchibhenefita zvidhina nemarata 10 iwe wakabenefita madhoo mawindo aiwa kitchen yanga isina mawindo yaisina mawindo nange nechi yaine dhoo nange ne dhoo pasina mawindo hamuna mawindo ndobva watora dhoo saka ukatora dhoo kamhepo ikauya inobva yatora marata akafoda ngaapangidze chidziro chakatomira saidi rakatomira yemba yacho imba yakakuchukura ikazoti mazuva ndoka yakatiriwo mberi yanga ineona kudare yakatanga kutemba kona kuti azoitika kudare zvirate kumadindemara zvaita kudaizvaro dai ndokanazofomora denga racho right saka marata wati 20 wondomba 10 marata iwe usarwawo ne10 saka yapera anoyarini kutora marata ake 10 hanzi unonotora rini marata kutanga mangwana halo taura oya mangwana kana sondo hanzi Sandi uyo watora marata 10 nekuti ndo maproblems ekurambana isi nyore marambana marambana muri 2 wana ndosaka nehurumende yakaisa kuti wana munoenda kumajority court mopuwa maintenance pane vanhu vanorambana mapuwa maintenance court order obvisa maintenance kana asingabvisi unodzoka ikoko anosungwa oiswa mujeri handiti saka uchibva panapa dzokera nayo ondotaura kuti haasi kubhadhara maintenance yake atori pamambo apo mapurisa anotoyaodi omutora hakuna inheritance inoitirwa kuwana muchiri wapenyu chinoitirwa kuwana muri wapenyu iwiwo yamunonyora uri mupenyu kuti no mwana anotoda kuti azotore zvakati kwete kugoera saka todismisa wakabvisa mari yekuya kudari right unomudzorera $35 pa70 moita hafu ndava maunzana kuti muyananiswe mupuwe pfungwa dzakajeka handiti unoidzora rini $35 hanzi yakashanda papi ndakauya kumangara $60 kumangara yemasamo ndazobvisa 10 asi yebhazi andinotokaunda okay 35 6 yemasamon ne10 yawabvisa nhasi saka obvisa 35 unoibvisa rini toda mazuva kuita kuti unangwarira kuti unozobvisa yamombe pa$35 saka ndobvisa titaura kuti unoibvisa musi wakati nekuti wakomana wakazouya wakutsvaga kuti 35 iyai vanouya wakuda makosti avo wozotora yamombe
Mobvisa zvese musi Sunday. Right, tokupa end of September. Obvisa by end of September. Alright, tosimuka hedu tena.